Funny. Nyaya ndeyekutezvara vanoda machorwa avo mombe 4 vudzi 3 anemotakusvikaaaizvozvondi Fani Jindu vetsara kuna tatenga Ini mwana panze. Ini panze mai. Uramba Nani amusema toka. Zvavataura ichinzwe kuti vakadanana rini vakagara wese vanowana here pamusoro madzishe Mambo chete zvakwana. ukengori nyaya iri panapa ndeyekudarisi ungori musi wa9 February vakavhurwa zvikoro nekuda kweCovid zvikoro zvakanoroka kuvhurwa 2022 mwana wangu irinenge ari form 4 enge ari kuenda form 4 zuva rekutanga iroro raakangopinda gore raangotanga kuenda kuchikoro musi wa9 iwoyo akadzoka kuchikoro vaangosiya bhegi rake mumba vatumwa namai vacho kumashops kuti anotenge zvinhu zvekuti azogone kutakura mangwana achienda kuchikoro aenda kumashops kudaro akabva anosangana nemukomana wake ndobva wangotorana muipfuma pamashops ipapo bva watongoenda vatatorara kumba isu tisina mwana kusvikira mangwana ndakazomuka kwabva ndaronda aronzi privilege ari muno. ari muprivi ndobva pandakazoronda hwema mangwana ndazoenda kumashopu kuya kumutsvaga kuti ko mwana akaenda kupi ndobva ndakazomowa mukomana waigera zvikanzengaine mukomana anonzi Tatenda Rubedzo akuarubedzo kwacho ndinogara ndi musemueria mamasvosvatese zvikanzi kujinga uko panemba dzakadai pandasvika manje kuti ndondosvika parubedzo kwacho ndindega ai apa nehanzvadzi yangu kuti pandasvikira pasabu patataurira sabu kuti ndiri kunzwa kuti mwana wangu ari muvhileji makomba anonzi parurei saka zvinoita here kuti sabu mundiendero mundonditarisiro kuti ichokwadi here chandiri kunzwa kuti mwana ndobva aya sabu akasimuka payapayabva andisiya pamba pake zvikandisara ini baba ndimunotaiaa ndobva akaenda sabu papakuya ndobva andodzoka ana papa wemukomana uyu namai wacho vari natete hanzvadzi yababa wayo mukomana wauya pasabhuku paya pandikendi zvikanzi kana sabhuku mwana tamuona ariko nemukomana wacho tamuona tabvunzanisa kuti muri kudanana here makafamba sei takati tiri kudanana baba wacho namai wacho vakanditi aiwa muroora ndiwe tatopara mhosva iro muchaona nesu mumashure ndasimuka mupasabhuku paya pandaenda pandangosiya mwana wangu uya pamubaya pano vakazotorana kubva kumba kuya ndonga vakagara almost ma9 months samuri makore pandangosiya kubva vatorana kubva wauya kuzogara kuno kwarusape kuno mwana wangu hameno zvavakapesana mumba mavo murume nemukadzi vari kuno kwarusape kuno mwana wangu ndakaona adzoka kubva apotera kwasisi wacho ndokwakaenda kubva andosvogara kwasisi vaita 2 weeks ari pasisi ini nyaya ndenge ndatozviziva kuti mwana wangu adzoka kuti ndibvunze mwana wangu ari ega ndakaona chimwe chitekesi chimwe chisipo ndikati pamwe wachateera apa anga aine nhungu ine 6 months akasvika kuita 9 months mwana arwara huri usiku vatafonera murume wake shamari tipewo zvemari yekuti titakurise mukadzi wako tiendese kwarusape kuhospitari ikazi mari handina tipe hako kana yekufonesa kuti titsvagise motikari mari handina kusvika iye ndakatora yangu mari ndikahaya motikari akauya kuno akazosununguka asununguka kudaro
ndakatuma hanzvadzi yangu pane hanzvadzi yangu itori panapa ndikati inochienda kwasamukuru ndopakazotuma samukuru netsvakira ini ndikati iwe hanzvadzi chienda kwasamukuru unotaura kuti muroora wanyaya nemwana kumhuri samukuru hanzvadzi yangu yakaenda kwasamukuru kana samukuru akazoenda kunotaura vabereki vomukomana here kuti muroora wanyaya nemwana handina kuona fola paakabva ipapo hamene kupesana kwakaita nemurume wako wakamoita ipapo hapana foda apo yakazoitwa kusvikira mune nezvimwana wacho akutofamba uyarivanipanapo saka zvinenge handisati ndaona chinhu karipo sachoreitikaoneka usiku kabuka yakaonekwe namao apo ndikauka mwana kacho nanhasi handina kuona foda kusvika nazvino ndakazotuma manje hanzvadzi yangu iri muno ngati iwe ona wanawa zvavasi kuteera kudaiso iwe chienda nemhuri yewanhu ari vanhu hanzvadzi yangu avanogona kutsanangurai paakaenda nemwana wangu murume wake masate muno zvaakazonopindura nezvakazoitika mumashure hanzvadzi taura pamusoro mako makuru ndine ndakatumwa nanga kuperekedza mwana nemwana wake uri nemwana wacho takasvika tikashaya pamweni pekutanga tikawafonera vakazouya tasangana pamashopu tikaenda nawo kumba kwavo tikasvika tikati pamweni ndatumwa nana baba kuti tiunze mhuri yenyu pano akandipindura kuti nini hazvikwanisi dzokerai mozoti manyatsonga zvinhu zvenyu zvakanaka ndikati nini handikwanisi kudzokera nemhuri yenyu iri kusara pano pamaigara kari mudzimai wenyu akati nini ndaane mumwe mudzimai saka zvichaiti kuti uya achipinde muno kana achida ndikavabvunza pamweni kuti mwana uyu ndewenyu vakati ehe mwana ndewangu ko zvidziyo zvake vakati ehe zvidziyo zvake zviripo kana ada kutakura anokwanisa kutakura zvinhu zvake wakasvika pakutizamba wachibhanda bwasiya musikana ari mumba wakaenda mheroti vakaendepi uyu ndopaakadzoka ngati tete munhu wacho atizamba mbavadini hapasisini pakati ndadzokera unogara ikoko saka aifonerwa musikana uyu kunzi kuda kuya chikuru hamene hama dzekumurume wake dzaimufonera totokurowa chichichichichi saka semwana akati akadzoka futi kuna tete akati aini tete bheka ndakutakura hangu zvinhu zvangu sezvo akatitakura zvinhu zvako inini mukadzi handichadi tikati it's okay uyu bva adzokera bvaanotakura zvinhu zvake akanorongedza zvinhu zvake ega wakapedzisira wakutonotisungisa kuti atakurei zvinhu izvozvo wakasvika unoteera kumusha kuteera zvidziyo zvake zvaangatora zvaishandisa nemurume wake wakasvika futi kuteera kuenda kwamasvosvo hameno tete nemukadzi wake kuita futi zvinhu izvozvo wakadzokera nazvo kwaza mukadzi wavo kuti inini ndakanetsana naye anonetsana naye ndiye akatonditizawo wabva achengeta mukadzi wangu kumba kwavo iwo akazomboteera here mukadzi atiza mukadzi atiza ndaisaita kuti nditiere totadza nei zvakandiremera kwezinge ndisina kumbomutadzira iye angotiza wandichengetera mukadzi wake wanozooti akapomuozinoshandire kuti iwewe wakamboenda here kuna tete tibvunzirewo kuti mukadzi wangu atiza nditizirei zvakanzi wakuramba naye wati mwari dachadzokereko akadaudani tete ndiwo wapindura wakati kuda mukadzi wangu akati zvikanzi achadzokereko ndizvo here tete ndikafona baba munina wakaramba chimuya ndivaizomunyika wako makawanda pamusoro enyasi awa chete awakauya pamba wakati ndakaona musikana wayo ndikati matouya maita zvakanaka matouya zvinototinetsawo kuti 2 weeks mukadzi ari kuenda kumba kwavo asi musingatiudzi kuti auya aita dambudziko rei
nyaya iripo ndatokanganiswa kuti ndakaramba handina kufona here inini kumurume wacho ndikasapana kutifona regai tifone tete nokuti inini hapana ai tete awauya kuba kwangu ndopandakati 2 weeks dzese ndobva wauya ndopandati inini handisipotaakuti aifanira kundotsvaga mukadzi ndiyani saka chirege nteuri pandiuda kupatuluka inofamunoda andaifanirwa kutsvaga ndiani tete wake here kana kuti inini tete gumu here muroora mupana hapasisini ndatigare kunokwarisa ndinogara kumushaida asingatombozvizivo kuti haasisiko kumurume iye murume wacho nomubvudza tamubvudza saka ita ndisingazvizivo saka ndikuti muso wakauya aifana kutaurira ndiani kuti hapasina mukadzi tetawo vogokutaurirai sei aigara nemukadzi ipapo musapaziya sei handaiva kutokutaurirai wanzi mukadzi wakatoenda muzukuru wenyu otokuudzaira kuti mukadzi wangu aenda imi mochita arenjimenti kuti ngatiteerei tinozwe kuti zvaaenda pasina mhosva chii chaaendera saka mukomana wacho makomamubvira kuti wakateerera mukadzi zvaakaenda ati kuti kuomera kuita sei chamartera mukadzi kwavo zvazvakandiomera asi kutora munhu atumwa mumagorosa kuenda naye kuti amukadzi wangu zvazviri nyore haditika handiti awati mwana takamutuma kumagorosa nemari yacho achibva atondorya saka zvazviri nyore asi kuzoteera mukadzi wako wakamanikidza kutora atumwa mumagorosa zvakakunetsa kuti ndimutei imari yemapisi zvese ndeyabhadhara torera mwana uyu pataundi vanogara naye atogara naye wazoramba kuti hauna kwanisa kuteera kumba kuyakutorera pataundi saka wakaona kuti hapana zvinoitwa nekuti vakapima wanhu ava navana zvanoita saka nhasi manzera ngavachitaure chokwadi chavo kuti chiri papi pamusoro pemwana imi tete handi munoziva munhu ane pamiri hamuzvizivi here munhu ane pamiri anoita sei hamuna kumbozvara imimi saka musaziya sei musaziya sei kana uri munhu anoda kubatsira ndo patinoona unhu hwenyu kaipapo kuti aiwa hauna mwoyo nditete murume waribeira kudaro muna wanganyongwana wanganidzaije 5 wese zendazirinomwa pana pachangamira dai kuchinzi panapa munongogara dai zvinzi zvinokumbirwa mapurisa dai muchigara nei handiti tine chenyu kana kumbirai chambo ngokumbira chambo kunogara nechambo wanhu yati agara muno unotoona kuti munhu auya aine saidi chokwadi achichiziva anoita kuti pinda kuti kuzoti ngadini anenge chambonunura zvakaipa izvozvo ndozvanoda manje anoshatonunura sei takawanda kamuno inoita kuti mutuka unofunga heriwo unoona heriwo iwo tiri kuti tende gumu masuro pane umwe tende gugumunyeri she's not even sure of herself asi musakuziva kuti anayo nechaona chacho nochisheka agara akarumba asi saka unobatwa nemhosva unofana kubvisa madhameji kana uchizopera maintenance
unoenda kumaintenance kwangu major civil court undopuwa maintenance nekuti rudo harumanikidzwa. Tikakuti dzokera kurume munondosvika mondorwa pamuovha watemwa wobva wafa. Harudi taurai tizotaura pajudgment. Ndiri baba waitoiwa. Akida kuzondo wakabva sei. Wachibhoya tikatikuona Atezvara wakogashira seiko mwana asina kusungirwa. Imakanisa nachirwa kuti ini ndenge ndisipona kuona murooro wangu atakura zvinhu zvake. Unofanira vatamiro kuti vatamira uya atimufonero kana ichiyepera inyepera. Ndikumufonera kuti dzoka kuno andida kuona kudzoka kwechike murooro. Svika murooro uyu akatozoguma akauya kwedu kumba ndikamuti muroora panofamba penyu tikaswera tese zvakanaka tikaita sei zvakanaka kana pane chinenge chinetsa munonditaurira tikazovaperekedza kuzovarwira kwakaita zvazouya zvanoziva kuti zvafamba sei kana kuri kuti maintenance akubhadhara akutobhadhara nezveimwe koti asi inini varoredzimi sababa ndakuona kuti murutaura chokwadi ichokwadi kuti tatenda nomukati ani tatenda anomukati kusiyana kwakaita nemukadzi uyu wana nekamwana kane makore mangani kamwana kana goreba kaneve yakaramba musha kwedu mwana wangu muroora akagare naye zvakanaka mushere kuti kane makore mangani kamwana kane kana 9 months kana 10 kemukadzi akaramba kemukadzi aiwa ana 11. Okay. Imimi baba pane munhu angatize musha wake akagara zvakanaka. Saka mauyo titi munyazobvunzisisa. Tinoda kuti munzwe imimi mega ndo zvamungadai makatobvunzisisa kuti pane munhu angatize pamusha pake akagara zvakanaka. Ndozvi tinoti aimandibvunzora achinzwa. Kutotiza ikoko kutoratidza kuti zviro zvanga zvisina kudii kumira zvakanaka. Asi harisiriwo dare ratiinaro. Dare ratiinaro nderechii? Nderekuti Atezvara avaroda kuti mubvise madamages awo. Then kana muchizoenda kundoroora mochizondosimudza dare iroro kuti muroore mukadzi wani wenyu. Saka ranhasi nderekuti Atezvara vanoda matyorwa awo, madamages awo emwana wavo. Uyu mwana akazvarwa kuburikidza nekusangana kwavakaita. Tamutaura kuti kana asingapuwi maintenance anoenda kumajors. Kana achipiwa ino rakanaka. Zvichireva kuti chataakuda kuti abhadhare kuna Atezvara matyorwa akaita. Atezvara vatoanga mombe 4 nembudzi 3. Saka unoti chiiwewo muchinda. Mombe imwe chete inoita 350. Mbudzi imwe chete inoita $40. Saka ukakurira 350 times 4 1400. Mbudzi iyo 3 120. Saka ivo 1520. Nemakosti masevisa mari yemakosti enyu. Takazoripota takauya tiri tinovadzimai takapera $3 zikuya $3 yemasamoni musi kutanga ndakabhadhara 40 nhasi ndabhadhara 10. Iyo ndo yatinoda, ndo yemakosti. Iyo 1520 plus 50 1570. Noibhadhara rini hauna mombe iyo mari yataisa noridiwa naTezvara 1570. Ndiziba
amweni bvo kana makore mairi. Munomudare munoteerera Ndisi kusenza zvinhu. Usenza ndinongoita part time panyanga ndinda. Iyo wadare akubvisa mari pamwedzi. Pamusoro yenyaya inini ndinoda hangu ndichirwadziwa nezvakaita mwana uyu kutora mwana aenda atimwa makuru ndekutaura kuita baba wacho kuti ndinisi tiri kutobhadhara kuti baba wacho wakaheiwo ivo vari baba ndakamboendesa mari natete wacho ndakamboendesa mari changa Mari ndakaendesa matsvagere kuno Spain ndikazotora 200 ndikaendesa kunorora ndakawapa iri yetumoraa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 a hatisukati matyorwa kana vachizoda kundorora tati vanozouyawo dii wonatorora. Aya madamages atiri kuita kuti pavanozova kurora madamages haazoerei. Ndo atakakuita isusu dare ndo tichiita aisa pa 1570 vati mombe 3 mombe 4 nembudzi 3 plus. Saka dare munozvira nazvo here kana kuti dare munodzikisa kana munoita sei? Pasati pataurwa izvozvo chaachanganiro babawo wanoti wakabvisa 200 kuendesa ngatimbotangei tozoona iyo yakabviswa kana tisapretiya timbobvumirana. hatigoni kuti tidzvinyire kuti mwana chete yafanira kuti abvise mari iyoyo iye asingasenzi zvakanaka, asi baba wacho ndiwo wakatanga kubvisa mari kutaridza kuti wanofanira kunge wachibatsira mhuri yavo. amunibonzakashangambere kunzi mari iri kudiwa navajindu mombe 4 nembudzi 3 tobvumipai kuna baba. Tati mubvunzo patine mubvunzo kuti zvipaswe nedare kuti ndizvo here zvave haichangamiri. Inini nguva inoda nduti mombe imwe chete vanofanira kuipa kuna mambo akakanganisa mudunhu menyu. Mombe 3 dzochipira kuna Atezvara nembudzi. Mombe 4 dzadzachajwa naAtezvara nekuti vanozoramba vachiteerera ikako. Pakachangamira ini ndaifunga kuti mombe dzikaita 3 oita mombe yababa yamai neyematyoro nembudzi 3 dzemasungiro. awana vasina kungoonaka hapana baba vasugara wese vatora mbari so panobviswa mwanyamusha mahloko koya ng'ombe yamai mwana waya auta akure zvakanaka kwada ng'ombe yamai koya ng'ombe yababa zvapera nembudzi dzemasungiro zvapera ziva kuti bhiru rake raakubva manje pa 1570 paya uchiona kuti mombe 3 zvinoita chi 350 by 3 zvinoita chi 1050 toeda yembudzi ma 40 120 zvinobvaita 1170 tobva tazoisa $50 yemakosti yobva yaita iyo 1220 ndo mari yanosungirwa kuti ubhadhara ndo yasungwa nedare. Vamos ver aí,
Istiri kutochema kuna baba Jimbi kuti watinyanya. Bati munoda kubvisa papi ipapo shati mombe yamai mune muzukuru, mombe yababa, mombe yematoro. Ndo patiri kuchema nekuti ibvisire yamungade kuti izve ipapo zvinobvadei. Hapana kuchema chete, hapana anga yaningabvise. Saka hapana chamungabvisa. Andi munobvisa ipi kana muri kuchema chiti bvisirai yamobvisa panhasi dzataurwa nemachinda panapa. Munoda aiwa isusu yakari kubhadhara iyo. Yamai ngaibve, baba ngaibve, yemashuwa ngaibve. Kana kuti mbudzi nhasi dzemasungiro ngadzibve. Chitaurire kanguru. Aiwa patiri kungochemawo nekuti mukwambo wawo haana chinhu. Manzwa paya pataurwa nababa pekuti takatotengesawo magwere kuti mari iende tisinawo chinhu. Saka iyo yaari kushanda yacho iyoyo yaari kuita matembarara achipuhwa ipapo. Isusu makabhadhara imimi 220. Taibvisa 220 kurecheikasara 1000. 1000 iyo munoibhadhara sei? Uye taizotema kwamuri ishe kuti pamari yaanoshanda yaitotembara toona kuti tingave mari pamwedzi yaangakupei. Mimi wacho muri kutaura kuti mimi ndiri haunobvisa mari yokatiya. Hatitorina dei iripo tisi kumbotaura. Dei iripo tisi kumbotaura. Mune mhosva mari haimbodzi hapana munhu ane mari. Dzese kana mavanzwa handina mari. Kana miriyoni yamukaenda kumaslide masiva chavanzwa handina mari. Asi mazimari anawo. Imimi munototaura kuti handina mari nekuti hamuna chii, hamusi kutarisa kuti ko wamakanyangadzira anotiiwo kwandiri. Zvese izvo hamunei nazvo, munongomuka zvenyu. Taurira kuti vatofanira kunge ngoma vasingabereki. Munhu wemukadzi anodaro. Mwana wari kutaura kudaro kuti hatina mari. Munoita fanira ngoma indau imimi kunge musingabereki. Hamunaona wasipena. Mabura kuita calculating avanasi kutora mafigures aizvo zvakadaro. Dai mambo asina kutongobvisa vatu sekuti kudhameja mwana yemunhu chaiko zvinobvisa. Munzwa mwana mudiki une makore mangani? 18. Apo akatorwa kungosvika 18 kuyepa mwezi 17 ukuona angasitambosvika asitambomuchura. So inini kuona kwangu mambo mari iyi kai inofanira kubhadharwa in 6 months. If not earlier. 5 months. 6 months. Yes. 200. Yes. Hoi topinda mudziwa wedzi chona nyama mobhadhara ishe zvaro makakanganisa. Uruzwa? You buy 6 months, 5 months to pay. 200. Saka munofana kutanga first month muna February. March, April, May, June, maturi mapedza. 200. Kana asina kubhadhara chiuya ipi mabereki mobva masaina apa kuti kana zvikange zvisina kuitika munoya mutora kumba kuita. Uyai baba musaine Kangamiro. Ndikuchero. Wangwa kuti kana mhosva yauya. Zvamataura handii yauya. Handisi kuramba. Chiuya ipi ngazvipedzere Baba. Endai musaina. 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 Kutipedzera nguva. Haya, baadhi ya ndadini baba uyai wochindodhirana tarini ndo zvatasainise muchindosupervise kuti ashande nechi Asizvisine baba.